test. But ngoti vakangobatana kuti ivo havasichaita se hachaisa mari mutrust fund. Ndo chete chakada kuvabata, but everything is correct. Ndakafondera izvezvi. Ndikati imimi hanzi makatozotsinira ndimi mukatiti hakuna mastengi. Kunansora ndikati makatsinda vakati handizivi. Ini ndiri kuona kuti Bishop Chiutsi kutaura chokwadi. Vai varuda kuti vanhu tipe manhamba ndidai so ngatiende tese pamwe chete tiende kuremembrance. Kuno clear everything out. Tikaramba tichedzera SIS MELLY, we are not going to solve this. Tikuramba tichitenderera. Ndokungati vanhu ava vanotondishandisa. Even this end mukavafonera because that I requested kuti tivhurai group, not group rakavharwa, we can't comment in group. So I requested kuti tivhurai group and vakanditi it's not hello, good morning, it's not advisable to do so at this moment because of the stage that we are at council. We aim to do so once we have finalized either tomorrow or Wednesday latest. All opening the group will jeopardize our directions with council. Because tikaenda vakatongosvika kuti imimi vanhu imimi ndimunokonzera kuti zvinhu zvinhu zvizopera. Because pakangoita because iyi yanga iri kumakotsika pakangoita kakwiri futi kana iri allocation vakutombomira. Yeah, but remember, guys, you need to put people's minds at heart. All our minds, you need to put them at rest. Because right now, like this, because chechokwadika, personal cannot kudini, or power is a cost to concern kuti takudao especially panya pastor nyaya date. Of course, you I'm explaining you, but the way you are supposed to explain nazo, animona pa data apa. Animona plus icho chokutozi SIS MELLY palive kutaura chokwadi vakatoti mastenzi aya haasanhasi. Mastenzi aya nda 27 ivi mukadzokera back kufacebook zviriko. And pakataurwa zveland intrinsic value nedevelopment zvakatongotaurwa zviripo tinozviziva, but it's just it calls for alarm anditi kuti tinyatsonzwisisa backdated stand iyo iripo plus pawo vari vakariverify vari kutiwo rakanzi bogus 1 2 obva vati vakanosekwa vave kumaofisi. Saka tinenge tauda kungonyatso kunzwisisa kuti tione kuti how far animana because tete tisingasazivi. aiwa ini ndikuzwa kuti SIS MELLY pane munhu ambofona akabvunza kuti imimi maichiutsi apane munhu avakawe here vakuti vakabhogwa. Handiti maichiutsi vari kupajamba vakungoti nhamba dzangu ndipe nhamba dzangu ndakamirira kufonerwa. It's not like that. Vakutoitisa loya uyo hamuna kwada mari. But not on this one I am too sorry to say this, but on this one ndakamira na Juliet because zvekuti kune munhu anonzi wataura stauya anganogomuzivirepi munhu iye loya mashava kuti kuna loya mashava anomuzivirepi. Aiwa loya mashava uyu ndatomufonerawo ndikamubvunza. Handiti ndamufonera ndikamubvunza ndikati what happens. This lady akauya akadai ndinosvika ndipapava malawyers vakanyora tsamba iyi. Ivo kana vari kutotaura kuti vari kuverenga zviri mumule ndikati imi manzi dzimakatsinira iyo lawyer vari kutoramba kuti ini handinombogona ndataura because all the paperwork yanga itori na Mr. Mashara iva. The paperwork yavo yanga itori na Mr. Mashara. Okay, as the council told us specifically that they can shelve this project if Bikarim continues to these people. Let's not play into the ECNs. This week is the final allocation. All right, so we wait for this week. And office this week because there's no way I talk about group group. Sakat Vicky no Mutora. Nasimandeka kushka Friday guys take allocation. Please. Pamberi pa Jehovah. Munozoti inzwa SIS MELLY. Chinoitika munoziva zvinoitika. Satani zvaanoita anouya agozunza vanhu. Aiwa ngatimbomira izva Satani. Ngatimbomira izva Satani dia. Ngatimbomira izva Satani panapa tikutaura nyaya dzemastance. Handitika sezvo mati vhiki rino iri imimi chida munoita zvamunoita vhiki rino iri my dear. We need to be having our allocations for these stands. Mauza Edward. And amubva mauza mai mafuse that. Anti vari ko chairman vai mai mafuse.
ibva vavainboxera mumafoni because zvinhu zvese ka handidi ndosaka ndanga ndati vhurai gurupu ndosaka ndati madii kuvhura gurupu titaure mugurupu saka inini zvokuti ndani kumainbox emunhu 1 manje hamunoona zvandaita zvokuya kuinbox wako izvi is because the group is logged gurupu ranga rakavhurwa vanhu vese vataura pfungwa dzavo mugrupu toonesana wiki ramuri kutaura iri moashuwa munhu wese kuti wiki handi just assuring people guys tauranai kuofisi kwenyu muvhure gurupu titaure handika wiki rine sekashuwa kwamuri kuita assure us tomira ko wiki rotona kupera here by 5 wiki pakati apa mudza kuti allocation komisi wakati allocation yoitwa palife munhu wese tichiona palive tichichekerwa masitenzi edu tichipiwa masitenzi edu ehe saka you go back to ningikiri you go back to office yenyu right now kuti sisimeli vauya kuinbox she's asking kuti kwete demanding I'm asking actually I'm humbling myself tivhurirewo group handika because I think munhu usanewo zvanenge achida kutaurawo mugroup you're assuring us there's nothing wrong kana takwanisa kumira kubva last year surely we can wait for a week kana takamira kubva last year takamirira process yeshe yamaita muchitipa feedback we can wait for a week sisimeli tsamba ida kutongonotorwa inini iri kutorwa kunonzi kwai inonzi chii surveyor general handitika iyoyeyo ine layout ka iyoyo tsamba iyo inobudisa inonyoresa ndo inoita intrinsic value. We cannot even 1 week here inokwanisa kumirwa but vanhu vanoda kuzivawo exactly ona kama idea mugrupu tichitanga kuita zvinhu zvikaizvi takaita pamwe chete antiona taita remember taibvunza taita musoro pamwe chete guys todini guys ndizvo here tichiwirirana pachinhu 1 saka we need also to agree on one thing because right now I'm sure munhu wese ane zvanoda kutaura but pekutaurira hapana anoona because group is logged vhurai group allow us tipai kana 2 hours handika nekuti munhu esata zvaari kuda then motipa zvamakabata imimi you tell people zvamakabata no chakacha zvamuri kuti vhiki iroro racho irori rino iri modza vanhu tomira vhiki harina kuwanda tomirira edu vhiki then mutohwa kuti pavhiki apa chechinoitika kuona kwandiri kuita with cancelka handiti zvinhu zvokufamba handiti but cancelka as cancel inoda mari. Maybe muka-explain when sis anyone takaenda navo you would understand. I understand what you are saying, dear. Iwewe chita kuti chinde munotaura namuvhure group. Vhurai group. Kana mavhura group just write to me ndavhura group. I will tell people kuti group ravhurwa toenda kugroup then we solve our issues kugroup ikoko sekutanga takaita. Because listen my sister, nyaya dzemasters ndakambokudzai. Dzine munhu remember ndakataura indotaura hangu ndichiseka nokuti ndimuna ndingatiseka dzine munhu pasi ani munoona muri dzenyu dzinotama muharare kupiswa chako muharare nenyaya dzemastenzi idzi imari idzi ndakambokuudzai ndikati imari dzevanhu idzi aiwa handisi kuti makaba hangu sofa I am not saying kuti makaba handika ndirikuzama kungotaura kuti munyatsokuona kuti ndimbokudzoserai kumasure pandakataura nemipepa ndichiti guys kana pane chinhu chinourayisa munhu ndizvo zvizvi ani maona saka ndangoti tionesane sisimeli panapa pandiri pana mukuzvinzwa panapa pandiri I'm turning 43 this year handiti Edward uya haani about umwe uya haani 60 something years the other guy uya akuda kutongoita maybe kuma 55 haunamboona here baba vakabatwa pasocial media yako zvino izvi vachiba zvinhu zvevalentine kuti vane makore mangana vasi vatori kuma 70 mirai munzwe sisimeli takanoita due diligence kucancel mateachers akanoita due diligence kucancel alright no problem chitai kuti group rivhurwe alright chitaurira nekuseri group rimbovhurwa tipe at least kana 2 hours 3 hours makavhura group tichibvunzawo mubvunzo muchidaira ndo basa renyu rekuti daira mubvunzo iripo alright sharp yeah because now takuda kuti tichinyatsokuona kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei animaona because tatichiteerera all along vachitiudzawo vachitipo ende zvechokwadi guys tine admin yedu yatakachuzawo from the committee yanga iri kufamba nawo handika iri kufamba nawo ichiinda kwavanoenda handika so far tatisina any problem tanga tiri kunyatsokuona kuti what is happening handitika saka group rachivharigwa kuti hanzisai kuite order kuti vanhu vasangotaura because vanhu remember kuti vanhu mugroup handiti tanga takudiscussa every day saka zvanga zvakutaurwa andimaona zvanga zvakubuda kusocial media so
decided kuti group racho ngaridi vakadecide kuti ngativhare group kuti ati tisataure nyaya dzekutogwa chiniswa kusocial media. Anomaona, saka regai tione kuti zvakamira sei, and then totangira ipapo. Selina Gore ari kupi? Selina Gore, please come forward. I'm waiting for you. Selina Gore, uya kuno tuone. Selina Gore. Selina Gore. Aiwa, rikatione kuti group rikuvuka. Tikuda kuti group rivhurwe chete. Then we can start from there. Gaiva vhre group. Imi munoti zviri easy. Guys, gaitione hedu. So far, hatingati hedu tadobigwa so far. Handi izvozvi uyu wanyora kuti 1 week Tuesday or latest Tuesday. Handiti ati latest chichimiraitoni. Wednesday latest. Tigaitimiri. Andina hangu ndiri off tondera saka ndasora ndakarara zuva rose kona ndichitozvendoraraka kubva ndonasvaka zvatanga. Saka now we need to be very vigilant and alert tichinyatsokuona kuti tuone kuti how far. Ndo pacho vanonzi kuti ndo saka ndakuti ngavavhure group. Anomaona, so that vanhu vakwanise kubvunza group. Kuti vanhu tikwanise kutaura tinzwisane mugroup kuti zviri kufamba sei, what's going on, tichionesana. Saka rakavhagwa manje hatikwanisi kutaura. And there's only one admin wokoko kuruvimbo. Isati admin. We can't say anything. We can't talk. We can't, Saka tizopindana ma inbox manje. Ndo munotanga futi takuzonoudza zvimwe zvinhu zvisiri kuma inbox nechichi group ngaringovhugwa. Group ngaringovhugwa kuti tikwanise kudiyo vakatipo at least kana 2 hours 3 hours tobvunza mubvunzo yese. Then week ravari kutaura iri handifungi kuti tingatedza kumira vhiki takambomira kubva last year guys. I don't think it will happen. Selina guys, tegai Selina Gore. Tegai Selina Gore. Tegai Selina Gore auye. Tegai Selina Gore. Yeah, I think that makes sense because hapana munhu hapana admin anongori one atisima admin isu. Tingori vanhu varimo mugroup imo mose vanhu vane mastands avo. Ma inbox anonetsa panosanga kubuda nyaya dzakawanda wanda. Saka techiti plus isu tichitanga zvinhu zvemastands izvi takazvitanga pamwe chete segroup. Handimona, saka tichida kungotipanana update segroup, tichionesana segroup, tichizwawo pointa uyu tichiisa musoro pamwe chete. Ndozvatagara tichingoita mugroup imomo. But now rakavharwa, we can't talk. We can't talk group. So not group rivugwe clear because inini already my name has been tarnished. Ndakavaudza ivava. Ndakavaudza kuti mukuona kuti serangu mimi muri clear. Serangu ndo riri kufambiwa naro. Muri kuzviona? I told them simply because ukaonawo paunenge uchifunga kuti paita opportunity kuvanhu unoisa chinhu kuvanhu. Zvakangofanana nepamunenge achiti tokumbirwa namba dzemunhu anobatsira munhu wamwe ari muprofita aniti indobva ndati vaya vanobatsira ndotora namba ndokupai yaprofeti Jose. Unonamatigwa zvoramba kushanda. Anomaona kana kuti unamatigwa zvako zvoramba kuita woti ndakapiwa namba naSIS MELLY kana kuti uya woti pane ini ndo andi manamba ndingachokandwa ndakatisevawo namba dzevanhu idzi ndoti pane nimwe uyu oi indai ini ndatokuudza kuti musanobhadhira kana senti imi kana maenda kwako yamusvika munobhadhasana mari dzenyu handi kana zvaramba kushanda muti namba itakapiwa naSIS MELLY. Ari muri kuona ndo zvikuitika apa. That exactly what is happening here. Anomaona. Anomaona. Ndo zviri kuitika ipapa. Anomaona. Pana papa munoya ndouya moti izvi vanhu vakazara kuseri vanenge vachida zvakasiyana siyana. Ndipewo namba dzichakati. Ndipewo namba dzichakati. Vanhu vanenge vakuti muprofita waSIS MELLY kasi munhu akauya palive mose makanga muripo. Anomaona. Munhu akangoya achita zvinhu zvake zvanenge achita handitika akabatsira kana matrauma akadini. Andimazviona. Zvadaro iwo zouyawo zvonoramba. Kwanzi muprofita waSIS MELLY makunobhadhasana mari mega kuseri uko isambotaura kuti musanobhadhira kana pakutaurwa nyaya dzemari don't pay. Saka now atichazivi because especially patovene dzekunzi dzekumasabhuku zvakare dzonzi vanhu ngadzipwanyiwe patovene big confusion chaiyo.
patone big confusion because dzekumasabhuku zvedzakunzi ngadzivhariwezve andi munoona dzipwanyiwe saka panenge pakutonetsa kuti saka zvofamba sei pane pakutonetsa. Aiwa Clara ngatimbomirai kudaro ngatimbomirai atimbonetsa but makatobhilivha kanometa patemecha zvakataugwa makatobhilivha kamukati sisimeli mbavha handii ndizvo zvamakataura makati sisimeli mbavha vanhu vakatotaura wani kuti sisimeli mbavha. Aiwa profit havana kutora mari ndikungopa example yekungoti zvakangofanana nekuti mukauya muchiti ukauya simeli ndipewo nhamba yaprofit indokupa saiko zvino guys mukauya muchiti muri kumbira chakati ndikati handina musandishore hani mukona mukauya muchiti kumbira nhamba ichakati mukadza muchiti handina nhamba iyoyo musandishore nokuti mangwana munenge mazomiri ende vacho unenge wapa are the same people vanozoti takabigwa. Animona zvinenge mukauya next time ndikumbira chakati handichakwanisa kuti ndikupei nokuti ndikati ndikupei mangwana you come back animona you come back and say kuti takapiwa ndiwo wakakumbira nhamba ini nhamba ndinadzo handizivi kuti chanobatsika nabatsiriki mangwana moti ndisisimeli anti muri kuona saka panonetsa handichakwanisa kuti ndipe munhu nhamba ingave yani kana kuti yani kana ndikangonza ivo even angave profit wacho akauya pano anongoya pano pajekerere pamhepo moito kana usinawo usauye kuseri uchitsvaga nhamba hanimona mirirawo pachazodzoka gore rachadzoka iroro nokuti chokwadika same people vacho vanonge uchiti uri kubatsira tapamusha panapa are the same people andika vanozoenda kune mamaplatform rimwe day vosvikoti takabigwa andiwana takabigwa nameli handichiwazviona kana kuti anenge akunzi muprofita wameli kana kuti inganga yameli kana kuti zvinhu zvameli saka let's put a stop to it guys chat let's put a stop to it unotouya munhu anotoya chii anotokupa ndikutengesa mota yangu iyi ndotokanda mota yayo mozoti handichatokupii guys chero basa chero ndikadzwa pane basa kuti mabasa handichatokupii chokwadi chakagairi vhena tongozvitaurira pano handichakupii vhi nhamba yebasa chochaya handichatokupii zvachose cho ndikadzwa pane basa ndongosiyanawo nazvo muchaparana mega because ukaendeko mangwana kubasa kopa kanoita something uchati ndakaiswa nasisimeli hani maona but dei zvanga zvakanakawo zvabuda zvakanakawo hapana nodzoka achitenda kuti ndakazobatsirwa nasisimeli netsai pavhiki rapfuura nevanhu vangu vaindituka kuti sisimeli vakaba mastands even vainyazoziva kuti sisimeli can not steal mastands but vakamira nevavengi vakati sisimeli vari kuba mastands vakamira nevavengi vanhu vandoto zvaitaugwa naswaga izvo zviya kuti vanhu ndakaona zvishamiso chako ndakaperegwa kudai mustreet umu kuchinzi simeli mbavha vakaba mastands vanhu vepano cheche vaimira uko kuchinzi imbavha vakaba mastands vamwe vachiti takazobigwa mavhisa vamwe vachiti takabigwa mari dzichakati chinzi ndakaba 3000 rands as little as 3000 umwe akati takabigwa mari vhisa asi tsamba yake yakadzoka kubva kuhome office akatoudzwa mari zenze kuti nemhaka yanyimwa vhisa but akanga akuzoti takabigwa mari nasisimeli yemavhisa asi response yake yakatouya kubva kuhome office achiudzwa kunzi you can be amene kusadzoka kudii handimaona but vanenge vakuti vakabigwa kode vhisa rakanga rauya zvakanakanaka aizotaura here hapana aizotaura. So the best way iko zvino guys ngatingotambai zvakangonaka nomo kukumbirana manhamba animona ndikangoonawo mukana ndongotorawo mukana wangu ndakazvinyararira animona ndongoona mukana wangu ndakazvinyararira ndongotora mukana wangu ndakazvinyararira ndongoita ndoita ndiri 1 animona panotika chinhu chinenge chati bendei handichimaona inobva yadzoka kuna meri panoitika zvakanaka hakuna nozvitaura no one talks about it. Panika zvakanaka kuti aiwa patika zvakanaka hakuna panonzi pangoti bendei chinhu chete ikokoko paita dhiri renyuro rinenge retoka kuseri ramba kubuda hahada mai apa credit yandinomupa ndechi handina kumubira is true ataura wangu kuti ndakamupa nhamba yake yemaconsultancy waya ndakatomirira pano tifonere consultant ndiye wandiri kuti ategwe pano akatomira kuti auye tinhingirire
I don't have a seku intombi yako, I don't have a seku. Zvinongoitika ipapa zvandiri kuita ipapa zvandiri kuita ipapa ndomaitikira zvinoita zvandiri kuita ipapa ndomaitikira zvinongoita kuti ndinongouya pano ndikaona mukana I'm not selfish handiti ndouya ndoti guys paita mukana wakati pakati hamene kuti munozviona sei animaona pano vanhu votouya voti toda handika todi ndotopa nhamba kana izodzoka dhiri raita wrong vanhu vaSIS MELLY handiri kuona vanhu vaSIS MELLY saka ndipo panonetsa ipapo because hapana wandakambobira I've never stolen from anybody andina ndinoti ndakachallenge kuti ngaauye one ndimupe avauyi kana tiorati kana uchiti maybe unogona kuthreatenwa inda kuna any other socialite unotaura kuti inini angu maslip ndakapa mari SIS MELLY vakandibira go hapana anoinda. Yeah, people are ungrateful, for sure. The reputation is already ruined, but it will still come back. And also, Mosha, vanozama kunzi reputation ya destroyeka. Mara vanongeumbiriza. Inongoumbirika. It's always, it has been happening. Honey Smith, but here I am. I'm still there. Hakuna chinononedzwa chisina kutangwa naMwari chinoparadzwa nemunhu hazviti chinoparadzwa neakachitanga. But moyo wakanaka sometimes unokutsitsirira anyway. Unokutsitsirira moyo wakanaka unotsitsirigwa zvokutoita unopesera kuti unge ndiwe benzi chairo usina kukwana nemoyo wakanaka. Iwo moyo yedu inotiparirawo futi sometimes iyoyi. Inotiparira moyo yedu iyoyi zvisingaiti. Always unongochita you go out of your way ndikuda kubatsirawo munhu ndakudai are the same people who comes back mangwana ivo vakabatsirwa ivavo. Are the same people who comes back mangwana vachitaura zvakwana. Thank you nemasters tapa muchapano. Thank you. Kwai my information tinawo senge takutya kupa vanhu even nemuchando. Precious. Chero ukaona pachinzi paita iwo emahara masiyo esa andichaudze munhu nai mwana because unozotanga kutofambiwa nezita rako. Sesu wedu seni hangu ndinenge ndine ropa rehukuka hazvitoiti because inokudzokera bheki uchiziva kuti hapana padatadza ndine chandakanganisa munhu wese ndoti wakaba. Ndikusekerera wani yaita go. Aiwa Lucinda aiwa uya ndini naye chero zvoita sei Lucinda ndini naye because maybe she understands me and she knows me better. Andini naye uyu anoziva. Panonetsa ndichabatsiri guys, don't come and ask me for a number kuseri, don't come and ask me for anything. Ngatingosanganai panapa toita hedu zvepano kuseri kana uchiuya uya nenyaya yako because sometimes people are very ungrateful. Andimona are very ungrateful. I go all out. Kungoti social media ndo zvairi tingagodi ende unenge wakazvidza kuti handichadi zvokutukana nevanhu handichadi zvokutuka. Andimona unengoida kutodzosegwa ikoko uzotuke iwe uchiti handichadi kutira kuzvitiza zvinokuteera kuti uya utituke chete uya utukane nevanhu chete uya iwe kutira kuti handichadi kubloka vanhu hakusi kuvenga vanhu guys. Akubloka munhu hakusi kukuvenga. Sometimes ndinenge zvichitira kumaintaina peace yacho right, let me block so that pavachandituka nekutaura nezvangu ndinenge ndisingaoni. Andimona so handizopinduri. Hakusi kuti unovenga munhu kutobloka for your own peace kuti pavanotaura nekudii vanotaura ikoko votuka ikoko vodii hamene zvongopera usingazvioni ikoko. Andimaona because unotolebhliwa mbavha zveshuwa. Ini zvino munditi hure pane kutiti ndakaba nambobira kana munhu kana one munhu andakabira handina one wandakabira nditotaura I can stand boldly and say that. But unototi kwa 8 hours live yokunzi wakaba imbavha iyi akaba mavisa evanhu maridze mavisa akaba mastands. Come on, everybody got a response from home office, an email yake from home office. Though zvakati takakwestionawo kuti kune vamwe vangari eligible kupuhwawo mavisa kosei maemail ari kungouya takazongowa kuti kuda apply segurupu kuti ndo zvaitika. Amen. But handishandi kuhome office ini but ndakanga ndatonzi ndakadya 3000 rands guys, 3000 rands yandinogona kupa munhu iye ndogona kumupa 3000 ndangu mari but 3000 ndogona kukupa but ndakatonzi ndakaba.
ani muri kuona umwe akati kwakabiwa mari school fees mabondi notse kuzimbabwe mabondi notse apa mari yacho anambovhera yapinda nomumaoko mangu asi ngoti ise project yakaitigwa pano saka you can see how ungrateful people are. And amubloka kudhara uya Brian kudhara ndatokangamwa nezvake uya unoenda all out to help people nemoyo wako unenge uri moyo wako kwete kuti ndiri kuvabatsira kuti mangwana vagozondidawo aiwa because kungobatsirana is in us as human beings to help each other until at some point, but when it comes back ka neve wakabatsira vanokanganwa kuti wakabatsira mai unoona vari kufront kudai vachituka meli kuti Zimbabwe iri but uri kanga mati iwewe newo ndakambokutokubatsirawo fungi andambokubira ndakatotorawo mari mumba yevana vangu ndikatokubatsirawo but wakuti ndakakubira. Ndakabva kuno kundikadhaivheta ruti yangu enda kuZimbabwe kufambira nyaya dzemastands but nhasi ndakuZimbabwe. I was supposed to go ndandiri 3 months nambona mhuri yangu 4 months ndakatobva ndaiva wenda kuZimbabwe South Africa straight but I diverted ndikapinda nekuZimbabwe uko ndichifambira nyaya dzemasengera 3 days guys ndiri mumotel muya foot extra money kuti ndinyatsokumeka sure tafamba nevanhu nyaya dzemastands but guess where it landed me Melly mbafa. Melly mbafa handimaona saka ndo panonetsa ipapo kuti hauchatozivi kuti what is going on what is what beta tingoyedu tiite malive edu tichitamba pano chidini chokukumbirana manamba kuseri izvi guys kana zvokuti ndichawana opportunity ndoya nayo pano hazvichaiti. Vanhu vasina kutenga mastands ndo vari kunditi mbavha. People who did not buy stands ndo vari kunditi mbavha. Vanhu vakatenga mastands so far varimo mugroup vakangomira varimo mugroup. Vanhu vasina kumbotenga mastands ndo vari kunditi mbavha vakatolebhula kuti mbavha. Alright, chibatsirai vanhu vachona vapiwa mari kana mchiti imimi mauya kana kwaita munhu abvawo kumastands kugroup akati ini chiuya chindibatsirai ini ndakatenga stand ndakuda mari yangu back. Help the people. Help those people. But so far hakuna but kune uchingonzi Melly akaba. Vanhu vese varimo vakangomira varimo mugroup imomo. Hapana tini ndikuda mari. Kanzi pakambotaurwa last week yokunzi ari kuda mari yake. You can come and get your money. Nobody went. Hapana nakainda kasi mbafa. Aiwa panodzoka pante chakanaka pana nodzoka ne thanks izvo tatozvijaira izvo. Tatozvijaira kuti anodzoka nefeedback yachakanaka hapana hazviiti. Hanzi vanhu vasadari zveScotland yakavhura asi unotoshaya kuti wodi ine mazimba. Uba Scotland yega here. Scotland yega here madewa. Haisi Scotland yega yakavhura. Scotland yakavhura for a year izvo zviri kutora vanhu. But tichazvitaura here? Hatichazvitauri. Scotland yakavhura for a year izvo zviri kutora vanhu izvozvi. Asi hatichatauri ndakutonyarara because pakaita akanosvikako ikanzi kamani nyaya yazodii unopinda patati ndisisi Melly. Aiwa handisi kutondakirwa here nelive uri kubasa iwe. Hanzi mugroup but rakakiwa ndosaka rakavharwa hatichakwanisi kutaura mugroup isusu kulaina kuti the group has been closed. Hatichakwanisi kuvhura group right now. Hanzi naShumbress mungatedza zvana Juliet naShumbress alright ngatibvisei Juliet sepaside kowe visa chete ngoti chandozvudza ini papa indozvudza tukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira saka kana ndikaba inini ndinenge I'm applying a case to myself ndikaitawo chakanaka ndikuzvara I am seeding for myself. Ndosaka zvinhu zvangu zvacho zvimwe zvichingozoitawo zvichingovhurika zvega because ndinosida by helping you chizonditanisha handiwana but I've seeded zvinongoita iwo wacho wabetserwa wacho ufamba chizoti ndazobigwa ndadai muchangodzokera pa0 back to square one. Anditi maona esikle wamuka sei tamborara here tesekle hatina tinotosora takatorara nhasi hatina kutomborara nhasi tinotorara nenyaya idzi because tinoketa kuti rega tinyatsoona kuti vanhu vacho vabude pachena tuone kuti haufa anzi kana vanhu vavharirwa panze aiwa Perpetua inyaya yekuti kama screenshots anga achibva mugroup kachiinda social media so people decided kuti group yacho ngarivharwa pashayikwe chinoenda kusocial media because it was causing a lot of havoc. It was causing a lot of havoc.
Animon. It was causing a lot of havoc. So people ended up saying group ngarifaru. But zvanhasi tiri kuda kuti group yacho vamborivhurawo zve2 hours chete so that people can talk handika toonesana. Handisi Jesu hangu asi zvinowanikwa Jesu akanga achinzi ngaafe ngaaurayiwe uyu haana kana basa uyu ngaaurayiwe akatofa zveshuwa. Handimona akatofa zvemachokwadi. Saka handisi Jesu hangu asi vangazame asi panyaya kuti aiwa nyoka group irimo zvayo tapamusha aiwa iripo nyoka iripo but chandokuudzai guys what I guarantee you and what I tell you izvo zvindotaura ndakamira pamusoro pegomo chaipo kushedzera kudai munhu kana ane grace and anointing yake hauitori chero kadii. You can never take somebody's anointing or grace. Inini ndinotenge nditori nezviri pandirika chero vakaita 1000 1,150,000 ameno vanouya ne-one side vese vachimirirana vachidini kuzokuparadza chako chako hazviite because grace inopiwa nemuridzi weupenyu. Grace iri pamunhu haufi wakaitora hauitori. People can loud, people can say noise, people can condemn you, but the grace will always be there. Vakwanisa kuitora ava grace havaitori. Andimona grace havaitori. Anointing inenge iri pauri havaitori chero zvodini havaitori. Iko zvino saka chero vaya vanenge tikanzi takabigwa mari SIS MELLY endai munotiti rikavhira mari dzedu musachauya henyu inde munorikavhigona vamwedu endaitukwa nevanhu pasocial media pa unofonera munhu chiti mari yechikwereti kudai wombotanga watukirirwa mai vako wotukirwa asi handina chandaiwana pazviri ndaingoti munhu awane mari yake bheki. But these are the same people vanenge vachikubhasha vachikutuka kuti mbavha. But wapiwa mari yako yadzoka una kana sendera wati thank you zvako SIS MELLY ndai munomwa koku chayo ye10 hapana. Munozviona saka ndakarega kuita program iya anymore because ndini ndichitocreata maenemies achona. Munhu anowana mari yake awana mari yake zvake zvatomuitira mangwana tomona chitokutika kuti havana kana basa imbavha but yako mari takatora tikapiwa. Guys, last week I had 6.5 in my account. Handika ndakangoendesa kumuridzi wayo yeCOS yakadzoswa iya handika izvozvi nhasi baba vaya vazondipa account number nhasi vakati ndise mari yavo. I'm just sending mari yavo kwainenge yakakwana. Pane akambodzoka kati ndakati SIS MELLY vakarikavha mari yangu saka vakavha vakatozondibira imwe. Hapana. Selina haana kuuya ndiyo ndakamirira. Anzi nakare na have testimony yegroup renyu. Tikata kuedha kuti yatani matestimony kuno vanatonzi kwatengwa. Unotonzi watengwa. Yautauri. Ndamare kutenga zvisina basa ini. But unotonzi watengwa. Because hi man. Chidomana munamba ameno. They try to bury me. They try to bury me. They don't know kuti I'm a seed. Inini I germinate. Handivigwi zvokumhanya. Vanondicherera gomba voda kundifusira. Ndinonyuka kumuka chako kuti bhurengende chaiko kumuka. Handivati zvokumhanya pasi. Mwari kana vazodecide kuti you know what, it's your time now for you to leave this. You will do it. You will do it in a smart way. In a smart way, you will do it. Zvokuti vanhu vangaita tag team kuti vari kuda tag team yekuti kutoda kumuwisira pasi aiwa they can try havarambidzwi iri kuramba kuedha but havandiwisiri pasi. Anointing dzinosiyana, grace dziri pavanhu dzakasiyana vakomana. Inditori negrace yangu inodisturb vanhu vakawanda. My grace chako disturbs a lot of people and that's the truth. Was really ipapa muchaona kuti I blocked a lot of people kasi nogara ndichikudzai pano but muchawa kuti kumapedyo kundinenge ndichitaugwa mazita angu asi ndiri pano vanototera neghost vanototera neghost tukamendisii kuti ari kuti chii ari kutaura nezvei. Ghost rinotouya but I blocked kuti paite peace so that you guys stay there, me I stay here. We don't see each other, that way there will be peace. Unozongoona zvinhu zvepano zvakuti ndakutaugwa futi zvosha kuti kwenda ndikowani kwenyu handitombouya handitomboite kana handina kana funge kuvhura ghost kuti ndinde kunostoka kuti muita nezve for the sake of peace. 2, 3, 4 weeks watokanga mati kune munhu anonzi ningi makutongoita yenyu vanenge varipo mona neghost
But at some point, Anna, you believed. Group are but how was I going to come and explain? That's why when you remember kuti pandakapinda ini palife papa ndanga ndisingatukwi handakapinda vachidiscussa ndikangotaura ndikabvunzwa ndikataura zvikapera ndikainda ndakasara ndotukwa ndainda saka zvinhu zvanga zvakuitika ndandisingasazvioni hanimaona gurupu haristori rangu kuchitagwa kunzi kune gurupu raitoita sokuti gurupu raMelly rewhatsapp because people they don't know even paitagwa gurupu rekunzi macos akauya kubva kuafrica kwaita sokuti igurupu rinongotagwa nyaya munhu anongowana lingi anongeyokanda lingi rake hamuna chinotagwama kana kuti kudini inzi gurupu raSIS MELLY apaina handina gurupu takatava izvi toda kutotaura takavharirwa gurupu handina gurupu ini but I could not say anything because you guys everybody believed what was being said there saka ndangoti chingosiyai zvakadaro ngati chingosiya vanhu vachingomhanya nesaidhi iroro. Hi my sister Sonia, how are you? How are you my sister? Yeah, you makabelieve Anna iwewe uri munhu wepano zvokudaro you couldn't even come to my inbox unosumbouya kuwhatsapp wangu kuti naisimeni I could have explained to you but handina ndakanyarara handina gurupu randinaro ini ranga ristori gurupu harisi gurupu rangu igurupu ravo inini ndingoriwo munhu arimo just like vana maiscar varimo mugurupu imomo vakatengawo hanimaona handina gurupu ini ende handina loya nezuro makanga magonzwa kuti ndina loya ini handina loya ini makanga magonzwa nezuro kuti ndina loya wandinaye loya wangu I don't have a lawyer. I never had a lawyer kuzimu ndomdi kwanzi akatorekodwa achitaura nezvangu patakazoti playai kama recordings acho tipei lawyer wacho ngaunzwe haazobudi lawyer haazobudi nhasi azofuma achinja akunzi ndiloya weDonbrook asi nezuro akanga achinzi ndiloya wako iwe Melly wawaimanaima ndiloya ndina lawyer ndikachallenja kuti aiwaka ndinotomira hunza iloya alright katichitangira ipapo lawyer hana kubuda. Pakaipa guys, pakaipa. Yesterday those days ndakavata kupinze kuCloud9 zvamukazvo zvemastand tavingaguwa pana kumira musha but anyway zvinoitika zvinodarika zvinoitika saka munoziva kuti endeka zvakaoma sikana imbondipaiwo advice apa munoziva kuti handina kana ndakakudzai painga ndinangosiyawo peji raswaga ndorandasiya handitika saka zvinoreva ndobhuloka here futi ndobhuloka here futi vedu kuti tingosara takangomira isu tiri isu pano ndobhuloka here zvasina chandikanganisirawo ndobhuloka because ndopeji rana ndangosarawo naro raswaga nchiti panombotamba kanindo yakanombotibisawo stress tomboindawo chinodongorera hanimaona saka ndobhulokazve here nokuti ndokwazvatotangira zvose izvi pamuri zvangotaurika ikoko hamene usina kuzviona. But the Anna I see Swaga no neni. I don't want Swaga to stand with me when I'm wrong. I don't want Swaga to stand. I want Swaga kanachita zvoke ngamire nechokwadi. He must stand with the truth. Kuti amire neni. Because akatoita zvokuti anomira naSIS MELLY kunonzi anobhadhagwa mari. Indisina kana sendi randakambomubhadhara rekuti mira neni kana kuti dai. No, I'm not stressed hangu. Tungoti hedu nyaya dzedu aiwa iyi haisi kumbondistressa because zvinhu zvachokwadi. Haisi kutombondistressa because me I know the truth. Hamuzati guys kana uchinenegwa mhosva chinyazo chokwadi sometimes unongoti hamene kokokoko. Animaona. Saka ndizonyanyi kupai handina hangu stress nazvo but ndangoti ndokwazvazvatangira kako ndatangoendawo zvinhu zvacho. Hai. Katomirira edu takatomirira 12 dzedu dzichaye paya tiite maprayers edu panapa ndokuona Swaga ari palive ndikati arika ndimoenda palive ndimboona kuti ari kuitei ndokuenda palive paSwaga paya ndopandakaona kune nyaya dziko ende comment yangu was not bad ndakangonofira comment yekungonyora kuti vedu vekudenga kucharohwa munhu
ndo komedi yakatotanga kukonzesa kuti udenga ucharohwa munhu uko haina kunangana nemunhu kana zita kutanzi then but anyway zitoni block pingi vedu ndisina kutoona gona vana vangu padhairizi vafuma achipenga makuseni zvikanzi mukona kuti makaenda kwasikwagako makazonge makunopindura nemunhu makaendera itokuza kuti musaida vana vangu vanyora kugurupu kwangu achitopopota vana vangu pano padhairizi kugurupuko taona chiclip kwaswagako ndikati no guys swaga zvacho amen kungohakwa rangu ndoga mucomment section wakazviona kachechidhayaris comment section isina comment isina kana zita remunhu yangu iyoyo ndo yakanonzi nayo tekiteki iyoyo comment yangu ndo yakanofambiwa nayo iyoyo zvikanzi muri kurevani. Hi Sisi Magi, how are you? Say how are you this Monday? Muntu funga tisandi papa mchuna ndakadai vidwe. Nyatsa kushanda ma weekends idzi. Alright guys, ndakamirira Selina Gore. Zvino hana kuuya. Ndiye wana ndakamirira Selina Gore. Timbonzwa kuti how far. Ndiye wana ndakamirira saka kana ndakarara ini simagina ndiri off ndakarara ndatorara saka ndangozomuka ndikabva ndangotena kamera off. Mumbozati sometimes zvinani kusara nevanhu 100 chaiva vanenge vari genuine guys. Vanenge vari genuine 100 kuti kana pakaita nyaya they are free to come and ask Simeli pane nyaya tanzwa. What's going on? Then he wants to go outside of my story. Vozotanga kuchaja from there kana uchida kuzoweya uwoya. Kwete ngoti wakomana zvatagwa kustrituko go you doubt me then you go and took me. You doubt me. Aiwa. Andisho. Ini kana vana vacho vachinzi vanhu vangu pano kana maita doubt any nyaya. Come and ask me, I'm free one. Simeli pane nyaya netsa tinzwa kuside kwenyu. Kana utondibvunza ndototi alright ade tino address pa live. We come and address it here. Hapana chinomboningirira. Kana tati chingotaura edu nyaya dzanga dzichimboitika makusena nasaya sesimagireti nyaya dzemastates. Ndosaka mchizora papa mchiti kwa musa address dzimwe nyaya, don't address, don't explain, you don't owe anybody any explanation because nenda kutoona kuti pamwe vamwe vanhu vacho vanechiti vanhu vangu havasi kugona kuda kundibvunza usati chichaitika saka chiga ndingoya nditsanangure kuti palife kuti vanacho vanzwisise because mukateera social media munofamba nadzo munofamba nenyaya zvino muri kutohwai kuti Simeli vakavata nemurume wokuzororo handi muri kuinzwa izvi muri kuinzwa ikuwa rekunyepa iro riri rakatobuda futi whoever started this kune akatopa umwe munhu amination pekuti pese panenge afunga kuti tukandoti Simeli vakahura vakaenda kudurban vakanohura pahaiti kwaiva nayo kozuna vakatozvitaura handi makazviwana izuro palife makazviwana nditi handisini ndakadaro of which I know kuti Yokozuna can never say something like that because Yokozuna takangoita haiti ikapera vakatotisiya tiripo zvechihure chatakazoita kachionepi. It's another lie again that is being said kuti Simeli vakavata nemurumewo imi pahaiti ndiudzewo pahaiti vakazara vanhu ndaifamba netimu kaini ndaive netimu ende paive nehanzvadzi dzangu makadziona michimbudisa palive hanzvadzi dzangu dzaitovepo pahaiti paya they were there pahaiti kudhebheni ikoko shumbure sipo paya pataive nemi paya kwanzi ndakaura iko kudhebheni iko kuya hapana ipo paya kudhebheni kwepaya kwai ndakatohura ipo paya kwai ndakatohura nemurume wokuzororo zvacho but idzotongoseka dzina basa idzo idzotongoseka dzina basa hadzo idzi ai imi dzina basa adzotongoseka izvo zvechihure tose mukadzi wese anongonzi ihure saka hazvinazvo basa izvo pakaipa imi charidhimbula bhuku toseka nechikomba changu chiriko kuzororoko nechimudhara changu chiri kuzororoko chandombopata nechitomboshikishana nacho
hamunoti wangu ndendamuisepi ndinotadza ndinotadza kutomupedzera wangu shuwa ndowoita umwe pasaidhi extra imi zvinhu zvacho guys regai ndimbovata ini ndoda kuzomuka time ndichienda somewhere gai ndimbova tosangana manheru guys tosangana manheru guys tosangana manheru guys ndikubatai time varamba kuvhura gurupu yemastates zvacho anyway regai timirire wiki yacho iyoyo. Thank you for the stars. Thank you tapamusha yowekani zvandatowana 1.2 naimwari zvandatowana 1.2 stars. Thank you nemastars zvene social media zvavo uchatsamwi guys unotoseka uchatsamwi aiwa nasina mangwana is Annabelle nasina mangwana ndiri off andachita malong shifts nasina mangwana ndiri off ndachita malong shifts saka ndotosara ndakatovata saka mumwe wangu manje ari patight vandogara naye eguru vanodzoka na9 usiku vandosvika pana kuma10 saka ndiri ndega atimaona aminoti afamba sei Selina unozoona amene kuti ainda nepi Selina. Thank you for the start. Unoseka nhamo serugare unopedzera waseka kudambuka chaiko kudhuka nokuseka unoseka chaiko kuti dzimwe zvichadzitsamwi hautotsamwi unotoseka. So guys ndokubatai time tematika. I'll see you later. Bye bye guys.